Nasimaoko angu ndasambao kwazo, ndaapa kuna Jesu kuita basaro. Chengeta tukumbo apo twafamba, zirozo za Jesu basi ndinoda. Nzeve dzangu ndaudza kuterera kunzwa, zvebasaro remudza zvindingabatsira. Chengeta tukumbo apo twafamba, zvirozo za Jesu basi ndinoda. Maziso anangisa zvemaoko angu, arenge kunyangadza pamsana pa Jesu. Chengeta tukumbo apo twafamba, zvirozo za Jesu basi ndinoda. Chengeta tukumbo apo twafamba, zvirozo za Jesu basi ndinoda. Chengeta tukumbo apo twafamba, zvirozo za Jesu basi ndinoda. Tinotenda tiri pa chapter 2 ya Nehemiah. Zvinonzi izvo nerimwe zuva Nehemiah wakanga ari kuseva mambo Atashasta. Saka zvinonzi akaenda pamberi pake achindomuseva, but pane zvinhu zvakanga zvisina kunyatsoita zvakanaka pafesi ya Nehemiah. Zvakadaro zvokuti mambo akamutarisa ndobva aona kuti pane zvinhu zvisiri kunyatsoita zvakanaka. Ndobva mambo ati iye pana verse 2, hanzi papa mambo akati kwandiri, chiso chako chinopunyaireiko iwe usingarwari? Ichi chinhu ichi ishungu dzomwoyo. Musoro wenyaya unoti ishungu dzomwoyo. Vana Nehemiah nde vamwe vevanhu vakatapwa vakaenda kuBhabhironi. Pakatapwa vaJudha vachibva kuJerusarema vachindiwa navo kuBhabhironi. Vambotsiurwa vanhu ava pamusoro pemaitiro avaita vari kuJerusarema, vachiudzwa kuti kamitiro kamuri kuita aka, Israeri waita kanetsa, Mwari airega a super power ichivatapa kuti varangarire kuti vanofanirwa kuita zvakanaka kuti varwirwe naMwari. Saka zvinonzi izvo vana Nehemiah nderimwe timu rakabatanidzirwa pakatapuwa vanhu vachienda kuBhabhironi vachinoitwa varanda, ndobva vanogara ikoko. But vakaita time yakareba variko kuBhabhironi, zvakadaro zvokuti vamwe vavo even pakakwana nguva yokuti vadzokere kuJerusarema, vamwe vavo vatovaka dzimba, vatogarisika zvakadaro zvokuti kudzokera vamwe havana kutodzokera. But Nehemiah haana kufara nekugara kuBhabhironi. Vamwe vachona vakanosvika vachinokipa highest positions. Ukatarisa timu rana Daniel havana kusvika vachingoitawo vanhu nje. Vakanosvika vachinova maambassador aMwari, because vakaenda ikoko vari pama ages 17 years 16-17 years ipapo. But vari kure nekumusha vakanosvika vachimirira Mwari vari kure ikoko. Tiripo here vanhu vaMwari vari kure ikoko vakandomirira Mwari. Yairi nzvimbo yanga iri kure stereki, but variko ikoko vakanotestwa nezvese, vachinosvika vakanotestwa nechikafu, ndobva varamba vakamira pana Mwari. Vakatestwa pane zvese. Chapter 5 yaDaniel, chapter 6 zvinonzi izvo vakatsvaga mhosva dzokupomera vana Daniel vari kuBhabhironi, vakamudzishayiwa kusvikira vatoti uyu mhosva yatingatomupawo ndeyaMwari wanonamata. But nevamwe vanhu panapo kuti first semester paChinho University wakutopfeka mabhamshoti.
padhuze apa iyeye munhu iyeye akagara kure iye zvino uchiri mukristu because uchiri kugara kumba kwenyu ka unofanirwa mboinda kuBhabhironi timbonovona kuti uri mukristu here kwezvezvi muruta senge chechi chiproject chekumba kwenyu ka nomuka monamata notohla vabereki kupfuura Mwari unofanirwa mboinda kuBhabhironi timbondovona kuti muri vechechi here. Tarisa munabhatizo nomubvunza kuti uri wechechi here. Saka uri wechechi unovatirei wakavata usiku hwose panapa. Dzomwoyo Nehemiah tsuna kuti matsumwari emunhu kwavona munhu achivata inyaya yake yatoda kutaura panapa. Unovata sei? Indakazvinura. Saka Nehemiah zvinonzi nerimwe zuva wainda pamberi pamambo une chiso chaipunyaira. Chapter 1 inotaura nezvekunzwa kwaangaita feedback yevanhu vanga vadzoka. Vamboinda kundovona kuti kuJerusarema kwavanga vabva chii zvazvakamira sei. Ndobva abudzwa kuti shamwari kuJerusarema hakuna chiriko because pavakabvako ikoko vatapiwa rakasiya raparadzwa nomoto rikaparara. Temberi yakanga yakavakwa naSoromoni yakanga iri chishamiso chenguva iyoyo yanga yatsva nomoto. Magedhe zvese hapana nachisvinu chachiriko. Saka zvinonzi Nehemiah paakanzwa ripoti iyi mwoyo wake hauna kufara. Ndobva aenda pamberi pamambo akasuwa chiso. Mambo ndobva amutarisa kwakuona kuti murume uyu things are not okay. Nehemiah, what's wrong with you? Iwe haurwari ndinokuziva. But chiso chako chiri kupunyaira nemhaka yei? Kwai mambo akati idzi ishungu dzomwoyo idzi. Tarisa munhu ari padhuze noti idzi dzinenge shungu dzomwoyo idzi. Yeah. Because vanhu havaishanda mupalasi ka vaidya zvavanoda kwete zviripo. Vaigona kupfeka zvavanoda kwete zvavanoshuva. Aigona kutorera maupenyu. Ndo timu rinotogara kwauptown kai. Ya, mhiri kwaSamora. Paanenge achiwana zvese zvokuchekerera huku kusvikira usingachazivi kuti iminzi miti kana kuti chii huku yakachekwa chekwa ichi. Noti netimu iri manje. Vava singamwe kudiluta. Apa. Vaimwe 100% chaiyoyo. But hazvinagona kuunza mufaro muupenyu hwake izvozvo. Nemhaka yei une zvaaifunga. Muripo here vanhu vaMwari? Firiji yakazara chikafu but appetite papasina. Mbhedha anawo queen bed but hope pasina. Chii? Shungu dzomwoyo. Verse 5 yati kudii shamwari? Verenga. Verse ya 5. Ya. Ndikati kuna mambo. Iye ndobva akupindura mambo abvunza zvikanzi kone mhaka yewakasuwa iwe. Zvinhu zvese unazvo chii? Ndikutoshamisika kuti wakasuwa nei. Iye akupindura manje mhinduro yachona ndiyo yatikuda titonamata. Kwai kudii? Kana mambo achifara nazvo. Ya. Kana muranda wenyu awana tsitsi kwamuri. Ya. Ndinokumbira kuti munditume kwaJudha. Ya. Kuguta ramarinda amadzibaba angu. Inda verse 5. Ndindorivaka. Inda pa verse 3. Verse 3. Ya. Ndikati kuna mambo. Ya. Mambo ngararame nokusingaperi. Ya. Chiso changu chingaregereiko kupunyaira. Eka. Kana guta iro rina marinda amadzibaba angu. Rava dongo. Nechifuti. Namasuo aro atsva nomoto. Inda pana 1 Kings chapter 8. Toverenga verse 35 na verse 44 tonamata. Zvikanzi chinhu chiri kundisuwisa mambo haisi nyaya yekuti pane zvandashaya panapa. But ndoda kuti muzive chinhu ichi. Kwandobva ndokune nyaya. Amupo. Ndiri muno mupalasi but ndine kwandobva ini. Ndikafunga nezvekwedu ndinoita stress. Ndinogona kuvoneregwa ndichifamba ndiri wesweg but ndezvepano apa but ndine kwedu kwandobva kune nyaya. Amupo imi. Ndakafitwa newifi but zvekwedu chaiko ikoka. Hazvitodi izvo. Ndikafunga dzokwedu ndiri pano pamusangano ndogona kudzokera kutende kunovata uko. Ndinogona kupretenda as if hatisi vanhu vacho vanorira tichiposta pamastatus as if things are okay. But kana tazogara kana yadzoziva kuti kwedu chaiko kune nyaya ini.
vanhu vanofara vachiti day well spent chichi. Ini ndogona kuzviita izvozvo, but riri drama. But reality ndeyekuti kwedu hakuna kana nyaya inofadza, because kwandobva chaiko Jerusarema ranga ririro yanga iriyo nzvimbo yokuti kwangonzi ukataurwa Jerusarema so waingofunga nyaya dzeworship. Ndokwaiva netembere ka mutembere machona ndo maiva neark of the covenant, kwavaigara vachienda vachinoita mapassover chichi. Zvazvisisiko zvose izvozvo. Pane munamato wanga waitwa naSolomon paidedicatwa temple, wandinovona uri kurangarigwa nemurume anonzi Nehemiah achishaya mufaro. Verenga shamwari vhesi ya 35 inoti kudii? Vhesi ya 35. Verenga. Kana denga richinge razarirwa. Iprayer yaitwa naSolomon pakudedicatwa kwetemple yaiva kuJerusarema. Mvura ikasanaya. Nemhaka yekuti vakanga vakutadzirai. Kana vakanyengetera vakatarira kunzvimbo ino. Vakatenda zita renyu. Vakatendeuka pazvivi zvavo nokuti munenge mavarova. Inzwai iko kudenga mukanganwi wezvivi zvaranda venyu nazvavanhu venyu vaIsraeri, nokuti munovadzidzisa nzira yakanaka yavanofanira kufamba nayo. Verse 35. Verse ya 44. Verse ya 44. Kana vanhu venyu vakandorwa navavengi vavo, vakaenda nenzira ipi neipi yamuchavatuma nayo, vakanyengetera kuna Jehovha, vakatarira guta ramakatsaura nokuimba yandakavakira zita renyu, inzwai henyu iko kudenga kunyengetera kwavo nekukumbira kwavo, kuvaruramisire. Solomon ari kunamata panapa, ari kudedicata temple. Zvikanzi Mwari, ndiri kunamatira chinhu ichi. Kana vanhu venyu vazokutadzirai neimwe nguva, vakatapwa navavengi, vakaendeswa kunzvimbo iri kure, vari kunzvimbo iri kure ikoko, vakagona kuwana mukana chete wekuziva kuti ku east ndekupi, ku west ndekupi, ku south ndekupi, vakagona kungoloketa direction ye this place, vakanamata vakatarisa kusaidi rokunoku, vari ikoko kuvutapwa. Muvanzwe chapter 6 ya Daniel apinde panguva dzakaoma pamusoro paMwari wake, zvinonzi akavhura mawindo emba yake ndobva atarisa direction yekuJerusarema. Nemhaka yei? In respect of Solomon's prayer. Paakanamata zvinonzi ndobva vazomutora kwava kumukandira mugomba reshumba. Shumba dzikatadza kumutya nemhaka pane prayer yanga arova achikotera Mwari peji ya Solomoni. Mwari ndobva amuchengeta mugomba reshumba. Saka Nehemiah panapa chiri kuita kuti aite stress kuziva kuti nzvimbo yatinoti kana tiri kunoku tikatarisa tikanamata takatarisa kunzvimbo iyoyo nemhaka yeprayer yakaitwa naSolomoni tinosunungurwa nzvimbo yacho nanakuchina. Saka toindepi manje? Totarirepi manje? Guta raidzikira Mwari achitaura nevanhu vake rakaparara. Saka toindepi? Ndokusaka akamutarisa akaona chiwisa voromba akati, mambo muri kuda nichifamba hangu, but zvaizvezvika hatina na protection, zvaitirwira zvacho kwataiti tikatarisa tinowana simba kwakaparara kuchisina kana nechimwe chete. Kanzi namambo idzi ndo dzinonzi shungu dzomwoyo. Ndikutaura nevashoma mangwanani ano ane shungu dzomwoyo, anoti kumuri yekwedu chaikoko hakuna uchipa, kuna wana protection. Wazvona kuti gore negore kunofa vanhu vaviri. Nyatsoona dzatova hondoka idzi. Ukafunga zvekwenyu so nyatsoona kuti hauna chinhu chogona kunakidza iwe. Kuzama kutanga project notosara wava muzvikwereti. Handizvongonakidza kuposta vamwe varoorwa iwe usati waroorwa nyaya yacho haibudi zvakanaka. Mwari angatibatsira. Tinana Nehemiah panapa unonyepedzera kufara dzakagara make up, but kuseri kwe make up kune nyaya.
paunofunga zvekwenyu so kune zvimwe zvinongonzi zvekwenyu so nopinda murelationship inenge ichingogara ichingoweredhewa every day ngogara uchingotsanangura nezvimaimoji nyatsoona kuti kana zvapfuura level rokuita pane zvimwe zvinhu zvinongokutevera zvingwe zvekwenyu zvinotoda ropa raJesu. Amen. Ya imi vafana vamuri kuramba vamuchiti kwako hausi serious neupenyu vari kutotraya vafana ava nyaya kuti memusipo hamusweri navo vafana ava ivi pane mamwe makomba vanopinda ekuti ukasvikapo haungaivhi mari yacho musi wevhaleyo but kune hondo dzekwavo so dzimwe dzokuti hadzimuzorodzi iva vasikana vanoti hauna direction hauna order ndoda kuti wamboti chinjei waupgrade vari kutotraya but hondo dzavo dzimwe hatina zera nadzo ende anenge akanyarara very serious but une dzimwe hondo dzinomutsoma day in day out unongati hadi kuroorwa unoti havadi kuroora here vana but vane shungu dzomwoyo iye zvino vakatanga vachiinvhaitwa kuti vaperekedze muchato vachipinda mubridal party iye zvinezvi hazvichaiti manje vangoda mafood committee vachiona kuti zvava hondo dzoupenyu zandaifungidzira kuti zvoitika kumwe ipapa pakati pedu apa pane vane hondo ipapa umwe akandipika kuti pasta ndinamatirei ndikangopinda murelationship chete munhu anongotanga ngondisema ndainamata neumwe last week kwamutareko chiti pasta ndizvo zvandakavudzwa nabamukuru vangu ini ende ndakutoona zviri kuitika vakandibhejera vakandiudza kuti iwe as long ndiri mupenyu hauna chaunoita chinobatikira iye zvino ndaane 45 years pasta handina chandisingaiti handina zundera ndisingatendi but kushanda ndinoshanda 24/7 ndinodla cheziya but right now handigoni kuzvitengera kana trouser nyatsoona dzavashungu dzomwoyo idzi umati munhu wamwari to make matters worse kana nyaya dzinonzotaurika dzinoudza kuti mai vangu vatorimo futi munyaya dzacho idzi vakatemegwa tsinga dzovuroyi ende vari kutobheja kuti handifi ndisina kuhusira havatodiwo vari kuda kutondisiyira ini ndiri muhondo ndinorara nemunhu wandisingazivi akatanga achiuya usiku iye zvino zvari kuuya masikati ndakagara muchechi ndinotoona ndadonha vanhu vocha kuti chii chiri kuitika ndikaona kuti hondo dzekwaunobva idzi but munhu wacho nani ane hondo dzakadaro ndiye anopusa akabakwa mazamu pamuzangano iwo nehondo dzakadai iwowo ndikamudiro kaunoita vakadzi akasinomawo ukaona mari madiro anoita vakadzi nedoro nyatsoona kuti kana kujerusarema kunobviwa kune nyaya iwe ende ndo zvaitwa nasekuru vako vari kurailways uko vakapedza vakadzi vese parailways iyo zvino izvi uri kuzvitira muchechi manje nyatsoona kuti kana nezvekwava iwovo ndikamuitiro kwawako nemaitiro aita vatete semoodha nyatsoona kuti uri kurova nomonomoso upoto uchicheka dzekwenyu paunofarisa upoto uchicheka dzekwenyu kuti dzekwedu dzotitendere kupinda mulainiri kamufueliro kaunoita kasinoma uyu hazvibetseri kuchinjanza chikoro kwenya pasingavavi zvino wacho nani ane nyaya dzakadai uri kupresa wrong button ndo paari kuwedzera kuvhura cleavage nokuminura izvo nyaya haisi paminisketi nyaya iri pakuti unofanirwa unogadzisa nyaya najesu pamusangano iwe ndo paunovata kutovhunza jira kuti riripi kuchemera masipotsi kwe toda kunokonekta wakonekta nakristu here akusunungure panyaya dziwaudi toda kukonekta unokonekta chicha unokonekta munoziva nyaya dzamunadzo vafana idzi mukade musingabvi potende pana pachidonhwa musodzi pana nedzekwe madhimoni ana basa nokuti uri eloboni unorogwegwa mustructure imomo hatigwi nenyama neropa dzakanyarara izvo zvino dziri kunyepedzera kuvata unovata sei Nehemiah une nyaya yakadai wagarisa kuBhabhironi unoziva munhu akagarisa munhamo unoguma ava comfortable nayo muripo here vanhu vamwari chivona uone vanhu vacho kuyanika zvinhu pastatus apa dzinamati
kungopasa science nesi inoyanikwa kuFacebook, yonanikwa kuTikTok, yapedza kudaro. Iwe unomunga vaipenga vaya vakabudziwa kunzi pasva kwa Jesu kwa musadzokera nenzira yekwa Herodi. Unuri kupenga kuya. Yanika too much zvinhu zvako unoyanika yonyadzozvati dzekwenyu hadzikutenderi kudaro. Ani mozati kwenyu hamuendi kumusha, makatoudza kuti musaenda kumusha. Unoko kwashoka. Tiri muhondo. Haidi kutsumwaira hondo iyi. Inoda vanhu vane nharo. Uripo here vanhu vaMwari? Ziva muvengi wako iwe. Imbobvunza munhu ari padhuze nekuti Nehemiah dzekwenyu haufa. Stada hondo dzekumba kwenyu ukadziziva ka unoziva marwiro. Vakapera nguva yechimurenga vadhara vekwedu vachindogwa nevarungu vachishandisa shava nesvimbo. Akenezi munhu ane machine gun. Wakangomira 1 pastor chapepa uyai kuno kuti tonamata. Wakangomira 1 akagadzika zimachine gun ivo vachimanya vachiuya neshava. Iye ndokutanga kukuruza nemachine gun vachidurura mabara. Kuvekala pambili matoto. Vayafika vayalala panze vanhu vachivurawa nemabara. Vayafika vayalala panze vala ngebheji vachivhara vakapera vose nekusaziva hondo yemuvengi wavo. Iwe nonga kuroorwa kwako kunofadza iwe. Kuti ndiwe woga wobuda shuti mumhuri yekwenyu munoziva kuti makarompewa. Kuna sekuru vakabata zvamusina zera nazvo imi. Kuna nambuya vakaganga musipo ende zvimwe zvachona some generations back. Gore rino ndiri kuke meeting ndakanamata nevamwe. Vati pastor tinamatiri. Pane zvinhu zvaitagwa nababa vangu zviri kuitika mulife mangu. Vaigara vachindiudza kuti hakuna unorora zvakadai augari mumarriage. Kwai zvinhu zvindonyanza ndane 3 mamarriages. Chipinda nchibuda. Chipinda nchibuda. Chipinda nchibuda. Izvinhu zvinhu ndakagara pacheche kungoimba avo hako but hey. Simba racho nani rapera Shungu Dzomwoyo. Toda simba. But wacho nani anofanirwa kuti abetsekwe. Zvanoita kana ari pamusangano. No urombo. Hamutsanyi. Unda urogwasa utsanyi. Unda kuroora utsanyi. Ngubva zvawakapasa nechidegree chako chakubetsere. Ngagara pabridge musenderana music neshade. Rombe rakadzidza. Zvokubetsera chizvo. Imbotarisa kwenyu tuone ndiani akatanga kudrive. Ndinoona zviri kutonetsa. Rimwe day ndiri paVID pepe. Ndikuda kutora license. Ndasangana nomufundisi weimwe chechi. Ependekostal church. Wapinda zvakanaka wabuda. Wapinda zvakanaka madrum wabuda. Adzoka mutown atopasa. Hameni kuti chii chakangoitika chipinda paVID pe. Kwakurirova zitiraka rakananga kuUstart kuyako. Wanzi baba. Wo. Vanhu vakamuchora unopenga sho ungatadza chi. Ndobva ndamutora ndikaenda naye paside ngati naye munhu waMwari chi. Zvanzi mukoma. Vanhu vari kuteresi vari kungotaurisa havasi kuziva pane nyaya. Idzi ndedze kuJerusarema kuti kwakaparara mazuva. Kwedu ndiri kuda kutobreaka generational case. Hakuna akapfuura pabhasikoro. Saka inini kwavana ndatopfuura apa inyasha dzaMwari. Hakuna akamboita driver's license. Ndini wokutanga. Saka vari kutaurisa vaziva. Ini ndiri kuziva hondo yangu. Ndiri kudzoka. Ndobva rejesa futi masikati. Achitaura ndava ne11 times nchipinda paya. Ene ndinoziva hondo yangu. Kazopinda. Achiti ndiri kungorwisa kuti ndi break because ndikaisiya nyaya yakadai so ichaafecta vana vangu. Ndinga give up ndauraisa nevana. Dzinza renhamo. Iwe unotovangwa kutorwisa zvekwenyu zvinonzi akuroorwi munhu anogara iwe. Unovangwa kurwisa zvekwenyu kuti hakuna unoenda kubasa. Unovangwa kubreaka generation yekumitiswa. Ita nharo naMwari pamusangano. Kwete kufunga kudya macaroni nespaghetti tinazvo nguva dzose. Iwe unotinana nechikafu kurova chikafu zvikadumbu kuvata kusvika pakurota nyoka dzichovha mabhasikoro nogutisa. Unofa nenhamo. Unofira mukesi.
rero naMwari kuti Mwari enough is enough. Uchidona misodzi Mwari wedu unonzwa. Hakuna kesi inonzi iya hiti pamberi paMwari. Nehemiah ita nharo man. Nyedzo dzakabakwa gotsi nechimusikana baby. Kagara mupaki mchinyeperana. Budzana chokwadi chamari kwedu kune hondo. 2016 ndinomwe bhururu wangu. Pastor vakuda kunamata. Wapinda mtown. Wasangana nemusikana mukombi. Iyo yenye ma instant iye. Watomupfimba. Watodiwa vagere Back City. Watoburuka mtown. Wotodanana vatopinda mupaki. Kwai baby ndipuruvhire kuti unondida. Iyo yenye kuipuruva. Himapurufu iyo. Vati chinde haga. Kwai ndobva ndada kumo. Kwai ndichingonoti ndimuhage kudai. Oh, wadona pasi. Kutanga kupinda kudai. Andisi kutaura nyaya kuverenga. Taura nyaya bhururu wangu. Munhu wadona mupaki. Bhururu wangu nokusaziva zvaiitika kwakutiza achidzoka. Unachidzoka chifemerika. Pakaipa mai. Pakaipa. Kochi. Ndaona kama kamubhebi ndazodidi. Mama topinda relationship ipapa ma instant relationship. Zvachona zvine ma instant divorce nema instant kumitisana ipapa. Saka patime yari kuzama kundirondedzera. Ndobva phone yapinda. Vari vatochinjana manamba. Hello. Saka iye akatanga kutya kuigamuchira manga. Iyo gamuchira phone yangu ndicho chimunhu chiyati gamuchira phone. Mndara pakaipa mndara. Gamuchira munhu wako usada unyepera uzungaira. Gamuchira ndopa akazomugamuchira aisa phone pa loud. I'm sorry. Ndanga tisina kukuza kuti ndinosvikigwa. Yellow pony rinosvikigwa. Nemadhimoni aSatan. Ndokuire itsisi vafana imi. Rimwe gore pane umwe musangano ndakavingwa neumwe musikana achiti pasa ndina matire. Ndinonzi ndine zita ravatete rakaiswa pandiri. Ndinotosvikigwa mchindibona ndakadai so ndoda kusunungurwa. Ndakangobhabhatidzwa ndiri mupathfinder but ndonyatsoona ndasanda ndanyatso kumake a decision jai. Ndoda kumake a decision for Jesus. Kwete zvokuita decision nekudecide bwana wabereki kana kusundidzwa namaelder. Vaona kuti hapana kana one atende kumusangano we 2 weeks. Kuipinda iwe nemakore 11 anokwana manje pinda iwe. Zvokungwafa vanhu. Ndina matirei pastor. Chokwadi ndichekuti ndine mweya yetsvina. Ndinorota ndichidla nyama. Ndinorota ndichinda kugungwa ndinopinda pasi penyanza. Ndichitaura nevamwe vanhu vakafa asi ndotenda kuti vakafa havana zvavanoziva. Pane zviri kuitwa naSatan kuseri. Ndina matirei pastor. Ndichipedza kunamata naye. Pasvika chimwe chimukomana. Pastor, ndine musikana wangu pana. Matodana naye. Ndiani ndichakutaridzai. Kunodai ndikutendekegwa kamusikana kaya. Ari kudanana nemunhu anosvikigwa but hazvizivi because uri kunakirwa nestructure nebeauty. Munhu wako nenyaya dzake ye. Iye mukomana wako waunoitwa hebhei wangu chine hondo dzinochitevera chimunhu ichochi chakuti achitauri chete ende pachanobudira mumarriage kwani munhu chaona taona kungwara mufana. Pauchawa kutaura nevoice remunhu rume ndipo pachaona taona kungwara mufana. Andi waitsumwaira muservice uchitsumwaira nema kuti ndizvione kuti marebesa todaenda kuconnection ndipo pachaona kuti ukatadza kuconnecta nemukuru. Dauna matanemu. Ngwanani ana. Nabo panapa vakaita zvokubakwa nemweya yechilesbian nechigay. Dausunungurwa nezera Jesu. Mweya wokuchiva vamwe varume nokuchiva vamwe vakadzi. Ende zvimwe zvacho makazvitsvagira futi. Zvimwe ndezvemadzibaba edu asi zvimwe munozvitsvagira kuzvikoro. Zvima bracelets zvawakapiwa wakazviwanepi? Zvima bhengu zvaunazvo wakazviwanepi? Ndati brother akafanana makadziwana kupi? Kumba kwenyu mai vakutozati havazviafodi zvaunazvo. Kahandbag kaunako wakakawanepi? Kune vamwe vakangopendwa njara so kumucheto. Hanazo vati ari kuinitiate musatanism. Iye zvinozvonetsa zvavakuuya zvida kuvata naye. Uda kusunungurwa nezera Jesu. Number 195. Oh, ngasono ngukembo chitema rere posimba ambo maropa oh
riri posimba muropa kunesi simbarino. Nehemiah vaitinamata muropa. Unozviziva kuti kumba kwedu kunye zvekwenyu? Unoziva kuti kumba kwenyuka kunofa munhu every year. Mafana Jesu akaza kugwirai panyaya mupabuda. Hakuna akaroorwa akagara mumarriage. Hakuna anoshanda chinobatika. Hazvinene uri uri superintendent wapamusha. Unotsva uchifamba. Kuna kumberi ndiri kuda vashoma. Anoti pastor, ndinotraya marelationship. Ndinotry. Vakomana vacho nani panongorara neni hachandidi. Vamwe vezera rangu vakatochata. Ende koinda makore angu ninyatsoona kuti zvazvisiri zvoga. Usamirira kuti ndikugombedzere panyaya ipo zinoziva hondo yako. Unyatsoona kuti biological clock iri undoziva kuti by now ndofangwa kunge ndaroorwa. But things are not okay. Zviri kurwa neni. Ende zvimwe zvacho nani mukati mazvo mune hama mukati. Come to Jesus. Come. Come. Buyai tinamate. Come to Jesus. Come. Pumping. Buyai munhu waMwari tive nenguva yekunamata. Hatina vya kumusangano kokonekta na vanhu. Takavya kokonekta na Jesu. Tine nyaya dzinorema isu. Mafoiliro ari kuita ari kukuudza kuti pane zvikaitwa kumhuri yekwenyu iwe. Kakushayiwa basa kauri kuita hakasi koga iwe. Machonero vaiwa. Umwe anotengesa zvinhu zvisina kana musoro zvichitengwa. Iwe ugozama, ugodi. Usazvinetsa nokugara uchishamira vanhu. Nyaya yako unongodiwa even usina wakapfeka zvakanaka. Uchishamira vanhu zvokubatsira chi. Come to Jesus. I want to pray with you. Come. Anoti pastor. Ndine musodzi pamatama. I have tried several times. Andina project yandisina kuita. Kana vakanditarisa vanoona munhu akazviregerera, munhu akajaidzwa, but pastor, ndine hondo dzangu dzisina anogona kudzihwisisa. Come to Jesus. Come. There is power in the blood. Ndakupa mufundisi kuti vanamate. Mufundisi mupinga vari padhuze. All right. Pastor is going to pray for us. Elder Machando kana vari padhuze chakumbira kuti vaswedere kunoko. Tinamatire vanhu vaMwari. Ndichada vashoma vanoita a step further. Vanoti pastor, it is zvimwe zvacho ndakapinzwa ndisingazivi. I didn't know kuti ndiri kutopinza muhondo. Iye zvine zvihondo yacho nani iri pandozvotaura neni kuhope zvava kuda mai vangu chaivo. Zvava kuda kudeura ropa rekumhuri. Ndakapinda ndisingazivi. Toda kusunungurwa nezita raJesu. Aripo ere pakati pedu anoti ndine hope dzisina kujairika dzandorota. Ndinorota ndichidya nyama. Ndinorota nyoka. Ndinorota ndichitaura nevanhu vakafa kudhara. But shoko rinoti wakafa vana zvanoziva. Muvengi wavanda. Toda kuti muswedere muye padhuze panapa. Pastor vatinamatire. Come. Come close. God bless you. Nevanotemwa nezvimusoro towards my exams. Vanoti zvisi zvoga. Kupinda murelationship chete inodonha semwe. I need Jesus. Come. Usanyepera kuti amakuru wani. Usadombonyepera kuda kuti munhu ari strong. You are not strong. Une zita riri muhari. Right now as I am speaking, kune munhu ane zita rakasungwa nenguvo tsvuku rikabayirwa banga kudai kuti uyu offer my dead body. Vanoita zvemhiko idzi kana voita, they are serious. They don't even care about your life. Vatakure vaende kusera. Come. Iyo ndikutaura munhu akapinzwa musatanism panapa. Anorota achinhanzwa nenyoka. Come. Vese vane zvavakapiwa. Mabhengu, maring. Vakapinzwa muzvinhu zvavasingazivi. Toda kuti chibva panapa.
mumanye kumahostel uko munotora chese chaunzada wakapuwa neshamwari rati munozvitora kuti zvipise panapa. Hatina bunganga pakati paIsraeri. Zvimwe zvinhu zvamakatora ndo zviri kuti kosta zvoita kuti vanhu vavate musevhisi panapa. Mweya mutsvene hadziki netumwe tunhu twakapiwa iwe. Want to pray with you. Pastors here. So dare padhuze tive nenguva yekunamata. Pastor pavari kunamata iti mwarika. Enough is enough. Zvokudzinza rekwedu Mwari zvoda kuti mutisunungure. Azvinei Peter akaposa anyura ari pamberi paJesu kudai. Akaposa anyura. Dei asina kudana kuti ishende nyura. Wainyura ari pamberi paJesu. Unonyura uri muchechi man. Wakapfeka uniform yeSYL. Madhimoni havhunduki izvozvo. Zvinotodaro kana zvichida kubhabhatidzwa itoti pamusangano uno I want to be born again Christian again. Wakadecide kwa nomubereki zvinhu izviwe. You have to decide wakamira uri woga kuti Mwarika ndisunungure madrugs andiwadi ndoda ropa raJesu. Pastor is going to pray for us here. Kana varipo vachazoda special prayer. Come. Vamwe pavanoinda vachinoita zvokukonnecta. Come, let's connect with Jesus. Zvobetsera kuti udzokere kumba nemadhimoni. Ese ari kubuda panapa anoenda newe iwe. Zvokubatsira ichinyi izvozvo. Mfundisi. Tinamate. Regai tinamate. Sekutaura kwaitwa napastor. Kana pane zviripo kunyangwe zviri kumba, we are ready to drive. Kunozvitora tichipisa. Usati ndichazviita mangwana. Usati ndichazviita rimwe zuva. Nasi ndo zuva rerudzikinuro rwako. It is today and today alone. Usabva panzvimbo ino wakaremerwa. Usabva panzvimbo ino wakaremerwa. Jesu anoda kurerutsa mitoro. Take it to Jesus. Zvitakure ende pana Jesu. We are praying now. Patiri kunamata. Moyo mako namata. Uti Mwari akandoke kutanga nekupedzisera. We are praying. Baba wedu wanodikanwa vari kumusha kumusoro kudenga. Toda kuya pamberi peuso hwenyu pamangwanani ano. Tichikutendai nekuti mune hanya. Mune hanya nevana venyu. Tinokutendai Mwari kuti iko makatifira pamuchinjikwa. Uye mune simba muropa raJesu. Toda kukutendai Mwari kuti iko dzekwedu dziri kupera muzuva ranhasi. Titange nhoroondo itsva pamwe chete nemi. Tatakura generational cases for a long time. Vamwe takanzi hatiroorwi, tiri kuzoona zviri kuitika. Tafamba tauya kuno mberi netsoka. Vamwe takanzi hatipasi, zviri kuitika. Asi imi moda kutanga nesu patsva. Kune shungu dzemwoyo Mwari. Zvakatiremera mukati memoyo. Vana venyu vauya pano Mwari. Vamwe vakaudziwa kuti iwe kunyange ukaita sei chaunobata hachiendeki. Zveshuwa Mwari zviri kuitika. Vamwe takatakudzwa mazita anorema. Mazita ana sekuru dzanga dziri n'anga. Vamwe takatakudzwa zvinorema, tinotaura nawo madhimoni. Anotibatsira mumaprojects mabasa zvatiri kuita. Vamwe kubudirira kwatinako handi kwekupiwa nemi Mwari. Kubudirira kwezing'anga, kubudirira kwemadhimoni. Tinozvirayira pamangwanani ano muzita raJesu kuti zvipere. Mangwanani ano mponesi. Toda kuya pamberi peuso hwenyu. In a special way. Kune vanorota hope dzinotyisa. Vanorota vachivatiwa. Vanorota vachirima muminda pavanomuka anenge akaneta. Toda kuzvirayira mangwanani ano zvipere muzita raJesu. Your spirit is at this place. Mweya wenyu uri panzvimbo ino Mwari. Zviri pachena kuti muri pakati pedu. Tinokukumbirai Mwari vana venyu vasunungurwe. Imi mukati meshoko renyu munoti kana muchinge masunungura, when the Son of Man sets you free, you will be free indeed. Mwari nhuna dzevana venyu hatingadzinongi tikadzipedza. Imi pindirai mukati mehana yeumwe neumwe. Kuremerwa kwavo munokuziva imi. Marelationships avo hafambi Mwari. Zvavanoita hazvifambi Mwari. Asi muri Mwari vanotanga nesu muzuva ranhasi tichienda mberi. Kana zviripo zvimwe Mwari zvamuchiri kutsvaka pakati pedu pamusangano uno kuti tibve pazviri, taurai nesu Mwari. Tigone kubva panzvimbo ino tavazisikwa zvitsva. Toda kukutendai nemhaka yekuti diabhorosi wakakurirwa. Zviri pachena kuti watokundwa pano.
pano zviri pachena kuti watokurirwa. Watokurirwa, wakakurirwa, uchagara achikurirwa. Tibatsirei kurarama tisingatyi. Nemaka yekuti we are victors in Jesus Christ. Itirai zvakanaka mukomana arapo. Kubva muzuva ranhasi azizive kuti asunungura nezita raJesu. Itirai zvakanaka musikana ari apo. Kubva muzuva ranhasi azvizive kuti akasunungurwa muzita raJesu. Totenda Mwari nekunzwa kwamaita munamato edu wamangwanani ano. Murandano wamashandisa muchengeterewo zvekare mamwe mapulpiti. Mumuitire zvakanaka. Mupe shoko rine simba muzita raJesu tanamata. Amen. Ungasununguke muchitema iripo simba mumaropa. Ungakurire chitema iripo simba muropa. Kune simba rinoshamisa muropa. Simba rinoshamisa mumaropa. Ungasununguke mukuchiwa iripo simba mumaropa. Muya pakavari unochena iripo simba muropa. Kune simba rinoshamisa muropa. Kune simba rinoshamisa mumaropa. Unoda kucheneswa sechero iripo simba mumaropa. Mawara asambanero paro iripo simba muropa. Mune simba rinoshamisa muropa. Mune simba rinoshamisa mumaropa. Munoda here kumushandira riripo simba mumaropa. Munoda kuimba nekukudza riripo simba muropa. Mune simba rinoshamisa muropa. Mune simba rinoshamisa mumaropa. Mune simba rinoshamisa muropa. Mune simba rinoshamisa mumaropa. Mumaropa. Mumaropa.